Okuchingamidza muchirongwa chenyu chamasecret namaconfessions zitandoitwa iye Glory, and welcome back to this episode. Aiwa tadzoka zvakare nenyaya dzenyu. Makasimba here vatete? Rimwe gore ndakadaniwa neimwe shamwari yangu akanditi aida kundikonekta kuma-fruitful connections, maconnection aizoita kuti upenyu hwangu hugosanduka. Vatete handina kana kumbofunga rwiri. Ndakatora mukana ipapo akanditi taizosangana musi weFriday, aizondisanganisa nevarume vacho. Vatete, shamwari wangu uyu ndichamuti Freddy ndainge ndamuudza kuti chose chinokuita nemari ndimutsei chero nguvai, handizezi kumuka, handizezi kunoitsvaka. Chakaita kuti ndide kuti kwati naFreddy ndechekuti upenyu hwaFreddy hwainge hwangosanduka. Takatarisa so, Freddy aiva munhu aingoswera akagara pabridge achimwa doro zvekuti tainge tambomupa zita remadunhuriro rekuti FBI, female body inspector. Asi upenyu hwaFreddy hwakatanga kungosanduka. Ndikada kuita chiname ndichida kuziva kuti secret yake yainge iri pai. Freddy aingotsenga manzwi, asi ndakaramba ndakamusoma. Zamara azonditi aizondikonekta nevanhu vainge vaita kuti zvinhu zvake zviite titende. Ndiko kugona manje zveuku. Hapana kupera nguva refu vatete, Freddy akandiudza kuti taizoenda kupurazi reumwe mubig boys wavaitamba nawo. Akanditi ndaiva invited ndisatye kana chenu. Hapana kana senti rangu raizobuda, all expenses paid. Kwakauya driver zvikanzi vauya kuzonditora nerino zimota rinoita senge richataura. Wow, ndainge ndapinda kutumirwa mota nadriver zvigonzi pinda, all expenses paid. Ndiko kuti big boys league dzemashuwa-shuwa. Takasvika vatete kupurazi kuya nguva dzichiripo. Ndakabvuma zvangu kuti kune vanhu vane mari chaidzo. Zviya zvekuti tese tichangofa kusimbisana kwamahara kuya. Ndakazviona vatete kuti tiri kuperekedza vamwe kurarama chokwadi. Takasvika tikatamba magames vatete kusvika patova kuma-11. Chikafu aiva mavhu nemarara, waidya kusvika dumbu rati shatu kuzara. Vatete, ndainge ndotobhoikana kuti chokwadi tigoti tainga chikafu here. Dai Freddy achindikonekta nembinga dzake, ndainge ndava kufila out of place nekuti ndindoga ndairatidzika nekuonekwa kuti ndaiva nenhamo yaisetsa mbavha yakawanda kuseri kwechikwenzi. Vatete, pakazosvika aita senge mukuru wacho. Ndakangoona nerespect yainge achipiwa, ndikaziva kuti big boss vainge vapindira. Varume vakatora bhaketi raiva nenyama. Nanhasi handizivi kuti nyama yaikandirwa makarwe aya yaibvepi kana kuti yanga yawanikwepi. Ndinganyepa. Ndakanzi ini ndaiva muenzi musi uyu, saka ndini ndaizopiwa mukana wekutanga kufidha ngwena idzi. Vatete, inga big boys league dzaiva dzakarongeka, woti kuita mari, woti kugona kubata vaenzi zvakanaka. Wow, ko raigonyumwe zvaro dongi senge rinokamwa. Ndaiti rudo zveini vatete, ndisingaziri mabasa erima achaiti usiku ava kuitwa masikati machena. Vanhu vakatarisa kundinde. Nyaya yekuda zvinhu iyi yakandiparira. Vatete, ukaona munhu ofidha ngwena nekudhura kudzichengeta, woziva kuti level raanenge ari rakapenga. Ndini ndakatanga kupiwa bhaketi. Ndakakandira ngwena 1 nyama, 2, 3, 4, 5. Pandakada kukanda rechi6, ngwena yakabva yanyudza musoro mumvura. Raigozivei kuti zvaiva nechirevo. Inga ngwena yaiva musaladi 5 mapisi chete. Ndakaona pandakafidha makarwe vatete ndichiuchirirwa maoko. Ko ndaigoziva here kuti nyama yadyiwa negarwe makore handiri kuzorarama nice life. Izvo handina kunge ndazviziva. Ndaingoti kufidha garwe izvo kana zvaidova nechirevo. Ndakadzoka kumba, zvechokwadi upenyu hwangu hwakatanga kutapira senge wadirwa shugwa. Big boys league vatete dzaiva dzadiburitsa mumadhaka. Ndainge ndodofambawo nekastep kenyasha. Mari yakanaka uye inonaka. Vatete, nguva haitani kufamba kana upenyu huchifaya. Makore 4 akaita kuburuka. Asi ini ndava nechifo chandinoziva kuti chichandivatisa panowo. Vatete, ndakaita senge ndaita chikosoro, asi chikosoro ichi chiri kuramba kupera. Ndava kuti ndikakosora ndobuda chipisi chenyama isingazivikani kuti yabva nepi. Vatete, inotobuda inoropa. Ndakanovhenekwa zvikanzi nyama dzangu dzakanaka. Big boys, chero Freddy aizviziva vatete kuti ndichabhadhara neupenyu hwangu. Ko akadini kundinyaurira. Kunyura kwakaita garwe mumvura mushure mekunge ndada kuikandira pisi H6 ndiko kunyura kwandaizoita mushure mekunge 5 years dzapera. Kuvigwa chaiko 6 feet under. Vatete, ndozvibvunza kuti what is 5 years yekunakirwa uchirasikirwa neupenyu hwake? What is 5 years yekuenda kumaholiday
iwe wakatengesa upenyu wako, wakatengesa mutumbi wako, unoona kuti zvese hazvina matura. Hey. I have nothing to say on this one. Munongosiya macomments motiudza kuti munofunga kuti kudini. Alright, rega tipinde munyaya inotevera. Vatete makasimba here? Ndine nyaya yandishungurudza zvakanyanya uye handizi ndoitumbura nepai zvinenge zvemushonga nekuti mhuri yose iyi iri kuziva nyaya iyi, asi hakuna ari kuda kusimudza musoro kutaura chivi chakashata kudai. Vatete chokwadi, mwana ane 15 years unzi aita nhumbu, nhumbu yacho iri yababa nyakutumbura, zvogonzi zvinyararwe ndedzemudanga hazvipindigwi. Ndizvo here? Vatete regai nimbokudzoserai kumashure mbichana. Ndakaroorwa naMuzi zvakanaka zvakadii. Kuvakomana Muzi ndiye mukomana mudiki. Rugoto wemamavo vari Tete Melody. Vana Muzi vatete vakakura upenyu huri comfortable. Ndinoreva kuti vakakura upenyu hwemari kutoenda kuzvikoro zvinodhura. Ndakasangana naMuzi vatete ndiri pasemina yekuchikoro. Rudo rwakatsva paya kusvika ndava Mrs. vatete ndikatambirwa hangu zvakanaka. Pamba pacho taigara ini naMuzi, Tete Melo pamwe chete namai nababa. Ini naTete Melo taivirana zvakanyanyisa. Tete Melo vaiva munhu andingati very nice person, vari bubbly and vaigara vachifara. So vatete hazvina kunditorera time kuona kuti pane chiri kunetsa pana Tete Melo. Vainge vongogara vakazvivharira, vakaunauna mufaro watiza pachiso chavo. Ndakabvunza Tete Melo kuti chii chaivadya mwoyo. Tete Melo akambotanga vachitsenga mukana dzamara vazondudza kuti vainge vakazvitakura. Ndakashamisika kuti nhumbu iyi yainge yaitika nguvai uye nani, sekuti Tete Melo most of the time vaigara vari mumba. Chechipiri vaiva under age, zvichireva kuti mukomana wavo ainge atoita statutory rape. Tete Melo vakatanga kusvima musodzi vakati ivo vainge vasina mukomana, vainge vasingaiti zvevakomana, vaida kuzoita chiremba, saka nhumbu yainge yabvepi. Vatete ndakaona kuti zvemusiwo vainge vasachadi kutaura, ndikati ndaizoisumudzira nyaya yacho umwe musi. Ndakaramba ndongonyengerera Tete Melo sokuti ndaibatikana zvikuru kuti ndiani ainge akanganisa bright future yemwana. Tete Melo vakakanda zibhomba randainge ndisina kutarisira kunzwa. Vanoti ivo baba vakavapindira. Baba vavo vainge vaudza amai kuti baba vakavapindira vachigeza, vakapindura kuti vasafa vakazvitaura chero kunani zvinonyadzisa. Ndevape mai vanoprotecta huku inodya masai avo kuti mwanasikana wavo obata chibharo nababa mai vochuza kuprotecta perpetrator. Vatete zvaiva pachena kuti zvinhu izvi zvaiva nenguva zvichiitika ende zvichitozikanwa. It seems kuda ndiri ndega ndaiva murima, but why would a father rape his own daughter? Vatete zvinhu zvaiva pachena kuti pane zvemushonga, noti vanhu vari normal havadaro. Ndakati rega ndiudze wangu, akati ndisapindira zvinhu zviri private. Vatete ndipo ndakaona kuti ndainge ndapinda chinyazombe chaiyo. Zvichireva kuti dai ndazokomboregwa nezvipo zvezvibereka zvaireva kuti mwana wangu aizobatwawo chibharo. Ndakava parumananzo pechaipo. Nanhasi ndiri kushushikana ndoudza mapurisa here zviri kuitika ini ndisina evidence. Ko Tete Melo vakaramba kuti hakuna zvakadaro zvakaitika. Zvinozoitwa munhu akaita sei? Mari yaivapo zvayo zvino, asi zvoreva here kuti mhuri yese is choosing to turn a blind eye kuzvinhu zvakashatisisa kudai? Vatete ini imba yacho ndafunga kusiya. Zvinoreva kuti tezvara vakada kuzotraya kuita zvinhu zvisina kururama kwandiri, family yose inozvisapota. Zvoreva zvakare kuti ndikazokomboregwa nezvibereko anobatwa chibharo, family yochuza kutarisa side. Maybe ndini ndisiri normal, ndingachuza kuprotecta zvibereko zvangu. Co-protecting the girl child zvakaendepiko? Kukushanda tichibuda ziya zvakaendepiko? Vatete it seems vanhu vakuda soft life at the expense yevana vavo. Ko mwoyo wekubereka takaisepiko? Ndakambofunga kutora Tete Melo totiza nawo vatete, asi ndinotya kidnapping. Woti vanhu vane mari ava vanenge vachiziva vanhu vekumusoro-soro. Dai muri imi vedare maiita sei? Kune mafamilies ari weird, kune vanhu vari weird vanoita zvinhu zvisina kunaka. Amen, Mwari ndiye anoziva hake. Munongondiudzawo kuti imi munofungei. Alright, regai tipinde munyaya inotevera. Makadii Tete? Nyaya yangu yakamira yakadai. Ndiri musikana nemakore 28. Ndichikura tichiri mayouth, we always taught kuti tinofanirwa kuroorwa nemunhu wesame beliefs yako. But you know, kana munhu achikura anosangana nemasituations akasiyana-siyana. Panguva iyoyo ndakanga ndichiri mudiki. Unenge usingadi kuudzirwa zvekuita uchizviona sewakangwara. Ndakabva ndawana mukomana wangu ndichamuti Timothy. Takadanana kwemakore anokwana kuita 3. Akabva andiudza kuti ava kuda kuroora. Indakatofara kuti munhu wandaida
nemoyo wese. Akanga ari munhu ari boo, ende ndakanga ndakumuziva zviri nani. Kumba kwavo vakanga vari vanhu vane mari dzavo. I was certain kuti ndichanogara zvakanaka. Ini ndainge ndisingashandi, asi kuchikoro ndakaenda. I have a degree in marketing, so we got married paya and tikachata zvese zvikafamba boo. But the problem was mukomana akanga asingapindi church seyangu, and to make matters worse, haana church yaitoenda all together. Taigara kwedu tega kusiri kumba kwevabereki nemurume wangu. Tainzwanana zvekuti ndingati zvese zvaiendeka. Haana kundiramidza kuenda kuchechi, so I continued nekuenda kuchechi. Dzimwe nguva taenda tese. Even his parents knew kuti chechi yangu handisi chero zvadii. Years passed and I couldn't conceive. Timothy's parents vakatanga vakanyarara, but rimwe zuva vakauya kumba kwangu kuzondiona. I thought they were just visiting, but it turned out vakanga vane nyaya yavaida kutaura neni. Vakagara neni pasi vakati, Murora, nyaya yako yekuti hausi kukwanisa kuita vana haisega, tinoda kuti timbofamba newe. Ndakashamisika nekuti what I know is that a child is a gift from God. Zvavanga vava kutaura izvi zvainge zvobvepi? Ndakabva ndavabvunza kuti munorevei? Vakabva vati tinoda kuenda kuna vamwe sekuru vanokupa mushonga unoita kuti ubate mimba. That is what we do in this family. Ndakapererwa. Ndakabva ndarangarira what we always taught kuchechi semayouth, kuti roorana iwe matongo. I was now regretting, but there was no way out in marriage. Ndakanga ndatovamo. Ndakabva ndavapindura ma-in-laws angu ndikavati ini handikwanisi hangu kuenda ikoko. Vakabva vangosiyana nazvo. Pasina mazuva, hanzvadzi yemurume wangu akatanga kurwara. We were told kuti tiuye tese kumba. Tikaenda paya vakabva vadaidza sekuru vaya. He came akatanga kuita zvekupfungaidzira mushonga, achimwa imba yese nemamwe maherbs. So nemunhu wese aidirwa zvinhu izvozvo nechimutsvairo. Ndakatanga kutya, ko ini ndaizvizivirepi? Kumba kwedu we knew kuti munhu akarwara tonamata then toendesa munhu kuchipatara. Izvi it was new to me. Pasina nguva tete vakanga vava right. Takabva tadzokera kumba kwedu. Tasvika, I asked my husband what transpired kumba kwavo. He replied achiti, that is what we do kana munhu akarwara kumba kwedu. Ndozvatakakura tichiita. Ndakazoona kuti vakanga vasingaiti zviya zvekuendesa munhu kuchipatara, vaingoita zven'anga izvozvo. Ndakatanga kufunga kuti what have I gotten myself into? Ndakatanga kunamata like never before. I felt like ndakanga ndisiri safe in this family. Gore rakapera ndisina mwana. Vanhu vakanga vakutaura zvisirizvo. Mashoko anga awanda. Sometimes I would cry, but I never forgot to pray. Mufamily yemurume wangu vakanga vari 3, iye ari wekupedzisira. So mukomana mukuru wemumba mavo akarwara. Takadaidzwa futi kumba. They did what they usually do, kudaidza sekuru vaya, but this time hazvina kushanda. It got worse. Sekuru vaya vakataura zvakandishamisa vakati, you have to keep your promise or you will lose everything. Vakabva vaenda. Days passed. Brother yemurume wangu akabva ashaya. I was hurt. Vanhu vazhinji cried nekuti bamukuru vavo was a good person, though vakafa vasina kuroora. On his funeral, hanzvadzi yemurume wangu akabva aita kunge asvikirwa, akatanga kutaura nevoice rinotyisa achiti, takawirana kuti uchandipa muzukuru wako wekutanga, asi ndikuona kuti hapana kana muzukuru, saka ndichatora vana vako kubva kumukuru kusvika wekupedzisira. To say I was shocked is an understatement. Ndakaita kunge ndiri kurota, hoping I was going to wake up from this nightmare, but it was reality. Ndakatoona kuti muzukuru anga achirehwa mwana wangu, kozi murume wangu ndiye ega angakarora. Tete vakanga vasina kutoroorwa, ndosaka zvainzi muromo wevakuru hauwiri pasi. Zvandaiudzwa dai ndakateerera. Vanhu parufu vakashamiswa nazvo. Bheri yavo yapera, takadzokera kumba. Baba called a meeting. Vakatanga kuchema, vakataura zvese concerning zvanga zvaitika kuna tete. He confessed kuti vakamboenda kuna sekuru vaya vachida kurapiwa, then vakapiwa umwe mwedzi. So it turned out vakanga vabatiswa mushonga vasingazivi. So vakazoziva paya kuti vakarombeswa, then sekuru ndipo pavakati vanoda muzukuru wekutanga as a sacrifice. And also sekuru vaya vakati chero munhu akarwara, we're not supposed kuenda kuhospital. Ivo ndivo vaiziva kuti vanorapa sei. It didn't make sense to me kuti why vakadaro. Sure. Vanhu vakashamisika nazvo. Iniwo ndaiita zvekunzwa kuti vanhu vanorombeswa vasingazivi, but I didn't believe it. But apa ndakazoona kuti zvinhu zvakadai zviriko. Inini I told myself I wasn't going to stay in a family yakadai. I packed my clothes and left. Murume wangu akamboedza kundinyengera, but ndakaramba. I was scared kuti kana ndikaita mwana wepamba ipapo anotofa, so ndakasiyana nazvo. That's how I left my marriage. Ndinongoda kuyambira vanhu kunze uku kuti vangwarire kwavanoroorwa nekuti kunze kwashata, and also we are not safe even for a minute pasina
prayer. I don't know, please guys, can you let me know upenyu hwakaoma kuZimbabwe? Ndakanga ndiri kuZimbabwe, I could see that life is difficult. Of course there is a group that's doing very well. They're doing very well. Then the rest of the country, people are suffering. And unotozoona kuti pane families futi ari weird ekuti vakabata mishonga sezviri kutaurwa apa. Imika zvakaoma. Imagine patinodzidziswa paya kunzi rooranai vematongo vanenge vachidorevesa ndo same story yana brother vedu vanorora vanhu like people from other countries. Ndoona sekuti vanotambura pachiita maculture shock. Kune kuchinzi tichambota umusebenzi vasaenzi musebenzi nanani and everyone is supposed to participate, because ukasatoparticipate ndiwe unenge uchitozvikonzeresa zvinhu izvozvo, you are going to be blamed. Saka iye nyaya yekunzi don't be equally yoked, it's true. Kana uchingoenda kuroma ingorora nemunhu wekuroma, musamboita maclash. Handiti ka, because kana takuridza ngoma dzedu kuroma hauzomboshamsiki nazvo. Handiti kana uri munhu wekuwatchtower roorwa nevanhu wekuwatchtower, kana uri madzibaba roorwa nevamadzibaba. Zvinhu zvenyu zvigonyatsoufamba zvakanaka kamukatizada kuti tisatendese vana kuchipatara, it's okay. Because imagine inini munhu akaita sena roorwa namadzibaba, madzibaba iwavo ndofunga vanondiramba, madzibaba vasingaendesi vana kuchipatara. And you know the kind of a person that I am. I'm somebody who's outspoken and all. I don't think ndingasafe in such a relationship. Ndingataka ndakatsimbirigwa but zvinozongosvika pakuti hai ndabvu. Saka zvinonetsa. That marriage inopera because mune muri vanhu vari kubva from two different backgrounds. Saka ngatingorooranai vanhu vematongo, ngatiroranei mombe nemombe, dongi nedongi, huku nehuku, zvichingoenda zvakadaro pane kuti titi huku nejongosi. Zvinotinetsa. Alright, mori zajongosi here. Alright, regai tipinde munyaya inotevera. Hai Tete Glory Makadei, nyaya yangu inotanga yakadai. Ndiri mukadzi ane 28 years. Vabereki vangu vese varipo, takazvarwa tiri vaviri. Tichikura baba vedu vaishanda zvakanaka. Nerimwe remakore vakawana basa kunze kwenyika, ndobva vanhu vekuchechi kwataipinda vakabva vaprofita vakaudza amai kuti kana murume wenyu akuenda ngaasaudza vanhu. Baba vakabva vafarisa vakaenda vakanoudza vana sekuru nambuya kumusha kuti ndakuenda. Ani munin'ina vababa vedu vakabva vatevera kumakwerero vakati, mwanangu ndafara nenhau dzandanzwa, ndokumbirawo mari yebhasi ndidzokere. Havana kuziva kuti ndipo pakatangira nyaya yese ipapo. Kubvira pavakabuda munyika yedu yeZimbabwe kwava kunoshanda hapana chinobatika chavakaita. Vabereki vangu vakanga vane stand but hazvina kuzoita zvekuti takasvika pakukura tiri maloja, takazotsvaga kwekugara tati kurei. Baba vakanga vakunetseka vakungotsvaka muroi, vakungoti ndinoroiwa. Ndipo pavakatangira kuenda kumasowe. Amai ndivo vaishanda vachitengesa zvisingaiti, zvekuti kuchikoro takaenda nemari yekutengesa yamama. Indoda kutenda Mwari haana kumbobvira andipa mwoyo wekuchiva zvevamwe. Ndaingogutsikana chero ndikaenda ndine maputi chete nemvura kuchikoro. Ndakapasa form 4 yangu zvakanaka nekuda kwekugona, ndikabva ndadzokera A-level, asi handina kuzokwanisa kutora maresults angu. Ndakangoti zvese zvakaringana. Ndadzoka kumba, vabereki vanga vasina mari. Apa ndine hanzvadzi yangu aida kuendawo kuchikoro, ndobva mai varwara zvisingaiti vachinzi vapera ropa but havana kukwanisa kuwedzerwa. Munguva iyoyo ndopandakaona kunaka kwaMwari. Pakanga pane vamwe ticha aindifarira so mukutaura kuti mai vakurwara vanga vanzi vane typhoid. Maticha aya akabva aita konde ndikakwanisa kubetsera mai vangu vakapora. Ndanga ndaane 18 years uchiona zvinhu pamba zvakaoma. Ndobva paita mukana ndikatoreswa passport. Then imwe hama yangu yakanga iri kunze kwenyika ndikanomukumbira kuenda kuchikoro ndikatsvaka basa. Panguva iyoyo ndakakwanisa kuapply kuuniversity kunze kwenyika ndikaiwana. Ndasvika kuZambia ndakagara navo zvakanaka. Ndakabva ndawana basa rekubika mumatakeaway. Ndakabva ndanetsana nehama yangu nekuti akangofungira ndakanga ndakuita zvemaclub nekuti handina kuansa call yake. Ndakarara mumba. Kubasa ndaishanda overtime nekuti ndaiziva situation yekumba, nekuti baba vangu vainge vasingashandi vachingotevera masowe. Kumasowe ndainge ndisingadi kuenda nekuti paiva nevamwe vakomana vaindiseka kuti ndine dairy board nekuti ndakanga ndine masambu mahombe. Then madzibaba vaibva vati mwana wenyu ane shavi rechihure. Baba vangu vaingotera izvozvo zvaitawo. Ndiri kuZambia ndaenda kuchechi yehama dzangu. I remember ndichinamata kuti Mwari ndipewo discipline. Panguva iyoyo ndanga ndine mukomana anga ari muZimbabwe, taidanana but akanga asingashandi. Ndakabva ndasiyana naye, so ndakaita pambiri ndikabva ndabvisa. Mwari vakandiregerera nekuti ndakakumbira uregerero, and even murume wangu ndakamuudza the situation akanzwisisa. Pandakabvisa pambiri handina kuenda kuchipatara, ndakapiwa periods nevamwe varume
vaikupinza mune chimwe chirumu chinenge chiouta chine zvimwari mwari zvisinganzwisisiki. Bedway, ngatisabvisa mimba. Ini handifari nezvandakaita. Varume vaya vakabva vatidzoka tikupe mamwe mapills, ndikavaignore nekuda kwekuti ndakanga ndisina mari. Then my health declined. I think it was linked to that thing. Ndakarwadzwa zvekuti mudumbu makaita chironda, ropa harina kugezwa ka rinounganidza zvirwere. Ndakabva ndaita HIV. Ndakatanga kuita maronda asingaperi pahuro. Ndakapererwa. Mukomana wandaidanana naye uye ndiye akandibvisa umhandara. Tanga tambotestwa, so I knew kuti zvaisabva kumukomana uyu. Zvakandishungudza zvisingaiti zvekuti ndikazvifunga ndinorwadziwa, but I'm glad I'm over it, because panguva iyoyo ndakambofunga kuzvipfuudza. Mwoyo wangu wakazoti ndikafa amai vangu vanozodii. I prayed kuti Mwari vandinzwewo. Hama dzangu dzekuZambia takanetsana. It was 2018. Ndakadzingwa kumba kwavo ndikatanga kugara ndega. Upenyu hwakaoma. COVID yakasvika, basa tikambomiswa, asi Mwari akatendeka. Takawana mari nekuwacha nekubika. Ndakabva ndafunga kudzokera kuvabereki vangu ndikaenda. Ndakagara navo, ndainamata ndichiti ndoda kuenda kuchikoro. Ndakabva ndaenda kuPoly ndichinoita course yangu. Zvinoita Mwari, pandakawana nzvimbo baba vakabva vawana basa, fees haina kunetsa. Izvezvi ndakuda kupedza, Mwari vakandiwanira nyasha. Mukomana wangu wandakazodana naye muCovid ndiye ava murume wangu, akandida neAIDS yangu. Tine mwana musikana akanaka, hana HIV. Kuchikoro ndikurova bhora mberi, ndikugraduate gore rino. God is faithful mukurwadza kwazvo. Yes, ndine trauma yekuti my father was like this, and sometimes I see it in marriage mangu. Ndichazoya nenyaya dzemumarriage kuti zvawakaita go through can affect how you perceive everybody, because even as I look at my husband ndichingofunga kuti varume havatembeki. Nekunamata ndakatonzwa kuti patinorarama life hatitsanangurirwi zvizere, kuti paya patinenge tiri pazero Mwari pane pavanenge vachida kutiburitsa, asi tinenge tichiti dai life yangu yakanaka, God will perfect everything in his own time. Pane musikana wamaitaura kuti akazoenda kuIndia, dai akamira ari muZimbabwe, dai achiita so much better. Pamwe akazoitawo course isinei naye zvekuti basa richanetsa kuwana. So ndikuti kutora magap here hakuna kushata. Ndikuudzawo vamwe, pamwe Mwari anenge achida umboshanda, umbosanganawo navo, then kana vakuvhurira mukana woenda kuchikoro. Kana nguva yakwana zvinhu zvinoita mutserendende. Ndinokutendai tete nekundipa mukana wekuteerera nyaya yangu, endotenda nechannel yenyu inotivhura meso kuti tione zvakasiyana siyana. Dai Mwari vakuwanirai nyasha, vakuwedzerei makore, ende munogara muchibudikira chiso chenyu chakanaka, munomuka makachena chaizvo. Aiwa mai, musaudzwe nemunhu kuti mino kudii. God has made us perfect in his own image. You are fearfully and wonderfully made. Thank you so much, Heidi. You brought laughter to my sad self. Right. There's a lot that has been said panyai, but I think panyai undibata ndepekuti kwai ndakaenda kunobviswa nhumbu. Mune imwe room yanga ine maauta makanga mune zvimwari mwari. Bedway, munoziva here handogara kana muchiteera matestimony masatanisi anotaura kuti these vana vamunoabhota they are used. Handitika kana kari kafitas kanotogwa mafuta acho anogadziriswa like baby oil inenge iri pamwana yogadziriswa mafuta acho namunozotengese gomo. Handitika there's a lot that happens. Hakusi kungodzika kungostage akakungoti pinda murumu munotobvisa mimba mune zvimwari. No, this is very zvine meaning zvinhu izvi. Like I was so touched. Handizivi hangu kuti even yeye kuti vakaita HIV zvakafamba sei, but ndinotenda Mwari because she forgave herself. She's saying I forgave myself, and Mwari vakandiregera. I even told my husband and I'm also glad kuti umwe wakavagashira nestatus yavo. Pane vanhu vane rudo panzapa. Hey, alright. Pane point amataura kuti kwai munomuka makachena aiwa hatitombomukita kachena mukasangana nesu pasharp. Pana ndombondiziva kana umwe chete, but thank you so much for complimenting. Tinotenda Mwari. Handiti. Alright, rega tipinde munyaya inotevera. Makadi itete ndinofarira channel yenyu, so I'm always following nyaya dzinotaurwa nevanhu dzekutambudzwa kunoitwa vanhu nezvimwe zvakasiyana siyana. Ndizvozvo zvaita ndiwe nenyaya yangu. Ndiri mukadzi ane makore 32, so ndichikura baba vangu vakanga vari munhu anongonetsa nenyaya dzevakadzi, nekuti tainzwa mai dzimwe nguva vachinetsana nababa nenyaya dzemagirlfriends. Panguva iyoyo ndakanga ndakura zvekuti ndaitonzwisisa zvinenge zvichiitika. Apa wese you know kuti varume vazhinji kana vaita mari they misbehave. Baba vangu vakanga vari munhu ane mari, life yedu
yakanga iripo. I went to the best schools. Asi inyaya yekuti zvechikoro zvakanga zvisimo mandiri, so handina kubuda zvakanaka. Pamwe yakanga iri nyaya yekuti ndakanga ndichiri mwana. We then discovered kuti baba vakanga vane umwe mwana same age neni. Vakabva vataura nyaya yavo kuna mai kuti vakanga vachida kutora second wife. Zvakashungurudza mai vangu zvekuti vakachema. One thing chaitwa nababa kuita zvevakadzi, but vakanga vasingarovi amai. The idea yekuva pabarika didn't sit well with her, but vakanga pasina zvekuita, vakazvigamuchira. Then second wife came. Tete pakasvika first thing ndakanzwa kuti munhu uyu anorema, apa akazara zvima. Boza zviya zvekuti ukapfuura padhuze nemunhu anoita zvemushonga, pane zvinhu zvaunonzwa so kuti munhu uyu hana kujairika. That is what I felt. Days passed tichigara pasame house nemukadzi wababa wechitu. Aigara achinetsana namai vangu. Apa amai vakanga vari munhu akanyarara asingadi zvekutaura. I hated her nemwana wake ndochokwadi nekuti they came vakadestroya what we had as a family. Vakanga pasina peace pamba. Baba vobva votochinja. Vakanga vasadi kutiona. Isu we moved from the main house tikanzi tiende cottage. Taigara tiri two tete namai sezvo I was the only child. Pakapera 2 months mama vakatanga kurwara vachingoti musoro. Pasina mazuva vakatanga kurutsa ropa. Vakaendeswa kuchipatara nehanzvadzi yavo nekuti baba vakanga varambidzwazve nemukadzi wavo. Vaita kunge munhu akatyiswa. Pasina kupera nguva amai vakaendeswa kuchipatara vakabva vashaya. Tete ndakarwadziwa. I felt like part of me yanga yatofawo. I loved my mom nemoyo wese. At a funeral ndakanga ndichiita zvekusumudzwa. Ndakanga ndakuita kunge munhu akurwara. What was I going to be? Amai vangu vasipo. I felt like my life was over. Ndakanga ndava musikani webasa wemukadzi wababa vangu nemwana wake. Ndaita basa rose kuvawachira even mapens avo. Ndikangoti zvese hazvo. Ndaenda kunoita basa kumain house then ndodzoka ndorara cottage ndiri one. Ndaichema zuva nezuva ndichifunga amai vangu kuti dai vakanga varipo zvinhu zvaizoita nani. As I was cleaning rimwe zuva ndakashanda musiwo tete. Ndakasiyiwa ndiri one. Baba nemhuri yavo vainge vaenda out. So ndakanga ndaneta then ndikabva ndarara muold room mangu. I was close nemaster bedroom yairara mama. Vairara daddy nestepmother vangu. So pavakadzoka agesa havana kuzvifungira kuti ndingava ndirimo. So ini pandakanzwa kuti vanhu vadzoka ndakabva ndapepuka ndikatanga kunzwa munhu achitaura, ndikatanga kunzwa a funny smell. Ndakabva ndabuda muroom muya ndikaenda panext room apa door rakanga rakavhurwa. Wanikwe mukadzi wababa akanga atopfeka hembe dzenyanga ane hari ine chimucheka mutsvuku achidetemba. Vakabva vatanga kutaura mukadzi wake ndakauraya kwasara mwana wake ndoda kusara ndega nemurume nemwana wangu. I was shocked tete. How can someone be wicked kusvika pakuuraya mai vangu? I ran kucottage misodzi chibuda kufunga mai vangu. I wanted kubva pamba ipapo cause any day ndaigona kufa. The only person wandaigona kuenda kwaari ndisekuru vangu. Vakanga vachitoda kugara neni pakashaya mai asi baba ndivo vakanga varamba. Ndakabva ndaenda ikoko nekuti yakanga iri nzvimbo yaifambika netsoka kwakanga kusiri kure stereki. Ndakasvika ndichema ndikaudza sekuru zvese zvakanga zvaitika kumba. Sekuru vakatsama vaitoda kuenda kumba kuye kune mukadzi wababa kuti vanomuconfronta, but I told him kuti akanga asiri munhu ari ordinary, akanga achitova n'anga. So nyaya yacho yakanga yakatoma. Daddy vangu started calling vachinditsvaga, but I didn't pick up his phone. It's not like he cared, but vaitotsvaga musikana wavo webasa. Tete ndinotya and I don't know what to do nenyaya iyi. Nanhasi ndikazvifunga ndiri bita. Ndatova mukadzi wemunhu ane mwana wake, but nyaya iyi ichiri kungoita kunge yakaitika nezuro. Ndodii tete ini ndiri munhu asingadi zvekuita zven'anga ozvemaprofita. I just believe in God. So ndomirira kutonga kwaMwari panyaya iyi. Pandakaroorwa mai vangu vasipo ndakarwadziwa. Chero baba vangu handina kuvaudza. Ndakanga ndisingadi kuti vatouya. Ndaitotya kuti vanogona kuuya nemukadzi wavo. Izvezvi baba vangu vachiriko nemukadzi wavo. Zvinondirwadza kuti munhu akauraya mai vangu anotofamba achirarama life yake zvese zviripo. Ndonzwa kurwadziwa tete nekutya kuti maybe I am next. Ndikandikutaipa idea kuti inini handisi kuzotsiva ndichamirira nguva yaMwari, but she said she's bitter. I just want you to know kuti Mwari, there's a fair judge in heaven. Mwari variko kudenga, he knows everything. Hanzi God records everything with, hanzi the angel of the Lord records everything
with terrible exactness. Mukunzwa? Terrible exactness iri kuitika yekuti ndikasumudza ruoko zviri kurekodiwa, ndikaisa pasi zviri kurekodiwa, ndikatarisa kuenda semene. So zvese zvawakaita muupenyu, ukatadzira Mwari, ukauraya mukadzi, ukada uya nemabad intentions mulife yevanhu, zvese izvozvo Mwari anozvirekodha. Ende Mwari is a fair judge, anopa mutongo wekuti chero iwe unoti aiwa Jehovha, kutonga kwenyu kwakarurama. Ndoziva kuti varipo vazhinji vanhu vakatora varume vevanhu vanochema zuva nezuva because I want you to know kuti 20 years later they are regretting. Ndoziva kuti sometimes tichida kuti Mwari atonge nhasi kana kuti mangwana, but I don't want to lie, when the time is right munhu anokuhwa zvaanenge akatyara. Handiti alright, tokutendai nekuona chirongwa kwamaita. Mwari akuitirai zvakanaka. Musarega kuona episode inotevera. Handiti ka ndini wenyu Vatete. Bye bye.